Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerikudzo, nekuti mbiri nerikudzo zvakafanira iye. Ende totenda tinoramba tichisangana, dei Mwari angaramba achitiitira nyasha. Ndoziva kuti mazuva ano patinosangana pese pese, hurukuro dzakangowanda, dzakasiyana siyana. Asi Mwari ngaatitendere kuti dei kana tapedza kukurukura, zvese zvatinokurukura zvisatipesanise muna Kristu. Nekuti zvinowanikwa kuti uyu anoti ini ndoda kubayiwa, uyu oti ini handidi kubayiwa. Chatinofanirwa kuzoziva ndechekuti ati ndinoda kubayiwa ane kodzero, freedom of choice akaipiwa naMwari, anoishandisa. Ati handidi kubayiwa ane kodzero, freedom of choice akaipiwa naMwari. Saka kana umwe neumwe aexercise freedom yake, ngazvisatiparadzanisa pakutenda, ngatisatiparadzanisa pakutya Mwari. Dei zvauya nechirwere ichi zvisazoafekta kunamatwa kunoita Mwari nevanhu vanoziva Mwari. Saka munamato wangu ndewekuti let's agree to differ pane maonero atinoita pachinhu ichi, asi let's not differ to the extent yekuti tinotadza kuenda kumusha. Ngatizive kuti basa rechechi kuti tese tiende kumusha, basa rechechi kuti tese tiponeswe, basa rechechi hakuswedzana masimba, uye umwe nemumwe ane mafungiro ake ngati akomodetanei. Saka mese mugeroko ngatigarisane sehama, ngatisatukanei pachinhu chisiri chedu, chisina chekuita nesu. Dei Mwari angatiitire nyasha uye atipe njere dzekugona kudhila nekupedza nyaya iyi murugare. Hamene kuti mucharonga sei kwamugere ikoko, kuti muchati vakavhaccinatwa pavo vega here, vasina kuvhaccinatwa pavo vega here, ava chechi yavo here, ava chechi yavo here, kana kuti muchamisa munhu
achirambidza vamwe kupinda here, kana kuti muchadii ikokoko handizivi kuti muri kuita sei. Asi ndiri kuti kana mapedza kuita zvinhu zvose izvi, musazotukana nechinhu chisina chekuita nemi. Ngatirambe tiri murugare rwaMwari kusvikira Jehovha achionekwa. Ngatinamatei. Baba vedu namuponesi musiku wedenga nepasi, tokutendai muri Mwari. Rumbidzwai nekusingaperi nokuti zvakafanira imi. Pane nyaya dzatakuda kukurukura mukati menguva dzino, tinokumbira kuti imimi mutibetsere. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Panapa tine nyaya dzatoda kuti titaure, asi dzinenge dzichitaurwa dzakaungana munguva yatinayo. Maonero andiri kuita patichagumira ndepatichagumira, tichazokontina nenyaya yedu patinoenda mberi. Uye ndoda kuti ndirambe ndichikujekeserai muri ikoko, ndechekuti izvo ukoona nyaya yataurwa inenge yatotaurwa. Naro unogona kuita hako kuoma musoro, unogona kuoma musoro, unogona kuramba uri uchiti inini handihwemwo, kana kuti unogona kuti ndine fact, kana kuti unogona kuti ndiri muhadhi, kana kuti unogona kuti chii. Asi chandoda kuti ndikuudze mukati mezuva ranhasi ndechekuti chirongwa ichi chakaitirwa iwe, kwete kuti utendeuke, because Bhaibheri rinondiisira pachena kuti izvo chekutanga vamwe vacharipiwa sechapupu as a witness, kuti kana akutongwa anoti nyaya iyi ndaiziva, nyaya iyi ndakamboinzwa. Kune vamwe vachaponeswa nazvo. So by the end of the day takasiyana, but ndoda kukuudza yours is an opinion, asi zvakanyorwa mukati mebhuku ndo zvichaitika pakupedzisira. Saka ndokumbirisa kuti tisarwisane pamaopinions, tisarwisane pamaonero, tisarwisane pazvidiso, tisarwisane pazvinhu zviri against principle, asi ngatiunganei tinzwe kuti iye musiku wedenga nepasi, muridzi wechinhu, anoti kudii pamusoro penyaya, then we make a decision. Now, ende ndoda kukuudzai kuti hakuna imwe system ino-override zvakanyorwa naMudhara. Saka ndisati ndaenda uku, ndoda kuti ndimbokuudzai kuti kune mimwe mibvunzo iri pano yekuti varidzi vayo mukangonzwa ndaverenga Bhaibheri, ndaverenga vhesi, unoziva kuti ndaanchipindura mibvunzo yako. Pamusana pekuti imwe yacho inozondhuva kuve too direct and handikwanise kuipindura. Number 1, pane vhesi yakanyorwa naPaul kuna Romans chapter 1 pavhesi ya 16. Inoti handinyare neivhangeri. Pati yandinoda inoti nekuti isimba raMwari rekuponesa. Saka kana Paul achiti it is the power of God. Mind you, ukatora munhu ari electrician, akaenda kunoita wiring, apedza kuita wiring, omva aisa bulb, akakudza kuti ndaakupower, zvinoreva kuti aakuunza energy. Kana apower, ukoona light rabaka, light rauri kuona is not the power, but light rauri kuona are the effects of the power. So Paul says, inini handinyare neivhangeri nekuti isimba raMwari rekuponesa. Paul akanga asingataure nenyaya yeattitude yevanhu kugospel, but akanga achitaura nenyaya ye-what happens when the gospel has been accepted. Ndoda kuti mupabati. So by the end of the day, we don't measure the gospel nenyaya yekuti kuchechi kune mhombwe. Hatimeasure gospel nekuti kuchechi kune vanhu vanoba. Hatimeasure gospel nekuti kuchechi kune vanhu vanoroya. Hatimeasure gospel nekuti kuchechi kune vanhu vasingadanani. Tinomeasure gospel ne the power that it shows to those who are prepared to listen and change. Therefore, saka nauda kumeasure simba raMwari rekuponeswa, unoenda kuna Mary Magdalene. Kana uda kumeasure simba raMwari rekuponeswa, unoenda pashasha yakanga yakagara paBethsaida. Then you see the power of the word. Asi haugone kuenda kuvarambi veivhangeri unomeasure kuti rinoponesa here kana kuti hariponese. Saka kana waona munhu ane ivhangeri risiri kumuchinja, zvazviri kuratidza ndezvekuti rairovera asi harina kuinternalizwa. Aipinda mushawa unoimba akamira pasaidi. So by the end of the day he might wageza nekuti anga ari munogezwa. Nyamba iye paanga arimo anga akawanda zvake mvura. Saka tsvina inoramba ichiaccumulata kunyange achivhakachira bathroom every day. Why? Pamusana pekuti the power yemvura haina kuratidzwa paari. Kwete nekuti mvura haisisina simba, asi pamusana pekuti uyu munhu uyu wakapinda akanomira padivi. Amira padivi akanzi tari vageza mira yapo
naye ndokumira, ndokubva tati mvura haisina simba, sipo yelifeboy haisina simba. Nyamba handizvo munhu anga ari in the presence of sipo, in the presence of water, but the water did not get internalized, nor did it change him. Saka patinotaura nenyaya yegospel, tinotaura nevanhu vaive mhombwe. Totarisa simba raive mugospel. Tinotaura nevanhu vaive mbavha. Totaura simba rainga riri mugospel. Hatitauri nemhombwe, nyangwe nembavha. Why? Pamusana pekuti the gospel has not yet worked on them. Saka Paul anoti handinyari neevhangeri nekuti isimba raMwari rekuponesa. Saka vapana ndoda kukuudzai, munyika ino majority haina mate. Munyika ino majority haina basa nemutemo waMwari. Munyika ino majority inotongwa nemajority rule. Munyika ino vanhu vazhinji vageremo vanotongwa nemarights. Vamwe vari munomu vanotongwa nezvidiso zvenyama. Magay ane tumusangano twawo twavanogara. Why? Pamusana pekuti munyika ino majority haidi Mwari. This is the reason why nyika inoi isingafambe zvainoda kuti ifambe. Wherever you are getting problems, unofanirwa kuziva chinhu ichi. Enda unoongorora CV yevanhu vagerepo. Ona how close they are to the master. The further they are, the more problems they cause. So by the end of the day, ndoda kuti muzive kuti if ever we needed the power of the gospel, it is today. But regai ndimbosendeka iyoyo paside, ndimboenda pane nyaya yedu yanhasi. Nyaya yedu yanhasi inoda kuti ndiverenge mukati mebhuku raNehemia. Nehemia chapter 7 verse ndeya 2 kusvikira pana 4. Inzwai Bhaibheri rinoti kudii mukati mebhuku raNehemia. Ende ndati ndakuudzai kuti mibvunzo vamwe mukatonzwa ndaverenga Bhaibheri otoziva kuti mibvunzo wako wapindurwa. Mapabataka. Saka panapa ndoda kuti munyatso pabata ndichipindura mibvunzo yenyu. Nehemia anoti, apa ndiri kutaura nenyaya yedzimwe shasha dziri kuti izvo nekuti ndakatoita zvakati, inini ndatove unserviceable, inini ndaimbove mhandara, handisiri mhandara. Saka zvaakureva kuti iye zvino izvi ndorarama madiro. Saka vanhu vakadaro ndeve kuti izvo imimi munozviziva kuti kana munhu akarara nemukomana anobva umhandara. Munhu akadaro tinoti aita mistake. Asi munhu anoramba achiita zvakamubvisa umhandara, hatibvunze virginity, ave pfambi. Saka ndoda kuti mubate nyaya idzi mbiri. Ndedzekuti ukaona panobvunzwa virginity, paonekwa munhu anogona kunge asina asi isiri pfambi. Asi haugone kuenda pabhawa pamakoni uona pfambi dzakamira pamusuwo, iwoti wakuda kuenda kumba wapedza kurova 2 for the road, ombva wati ndokumbirawo mhandara imwe chete yekuenda nayo kumba because pamusika apa hadziwanikwe. Saka toda kuti tiparadzanise pfungwa yekuti kurasikirwa neumhandara zvinorevei uye kuve mhombwe zvinorevei. Ndosaka ndiri kuverenga panapa mukati meBhaibheri. Ndomba ndauya futi kuvabereki muchapinda mukati menyaya iyi. Ndeyekuti izvo kana mwana arasikirwa zvinorevei kwamuri. Ende toda kuti tione kuti tine rupande here pane zvazviri. Uye kuti isusu kana tikararama madiro zvinofamba sei. Saka ndiri kutaura nenyaya yevanhu vatove mawovheti. Saka ndiri kuti iwewe zvataa muwovheti, hondo yezvayapera. You get the point. Unogona kuita here munhu, kana kuti hauchagone kuita munhu, wakutorarama nemudhu yekuhondo yakanguri yapera zvayo. Ndo zvandinoda kuti tizive kuti toramba here tichiita pungwe. Vana chimbwida vachingonobika sadza, vamwe vachizvandwa nemupinyu, kunyangwe hondo yakapera. Ndiri kuverenga Nehemia chapter 7 kubva pavhesi ya2 inoti, ndiNehemia ari kutaura patime yavakanga vachiita rebuild Jerusalem. Mind you, vakanga vachivaka masvingo kana kuti vakanga vachivaka jurawo uye vachida kuvakurudza Jerusalem rakanga raparadzwa. Nehemia anoti asvika ikoko vari pabasa, ari kutaura zvimwe zvezvinhu zvaakaita. Ndo zvandiri kuda panapa. Anoti iye ndikagadza Hanani munun'una wangu. Ndoda kuti mupabate, ari kubuda pachena transparency panapa. Zvikanzi ini Nehemia ndakagadza
Hanani ndiani? Munin'ina wangu. Number 2, naHanania mubati wenhare. Uyu Hanania uyu ndiye akanga ari chief kupalasi. Zvinoreva kuti izvo ndiye akanga ari munhu aiona kuti izvo zvinhu zvese ndiye akanga ari head kune zvinoitikwa papalasi. Zvikanzi ndakagadha vanhu vaviri ava, Hanani naHanania. Zvikanzi vave vatariri veJerusarema, nokuti akanga ari munhu akatendeka achitya Mwari kupfuura vazhinji. Panapa inzwa taurwa naNehemia. Kana ndakagadza vanhu ava vaviri, zvikanzi ndokumva ndaropa ine Hanania akanga ari mutariri wepalasi. Zvikanzi sei ndakavaisa kuti vave vatariri veguta. Zvikanzi pamusana pekuti vakanga vakavimbika, number 1, uye number 2, vachitya Mwari. Indodzokorora, ndoda kuti mupabate. Hanzi pane guta raida security. Saka richida security, ndakagadza vanhu vaviri, munin'ina wangu naHanania. Pamusana pekuti kudii? Zvikanzi security yaitoda munhu ane conscience. Ende munhu ane conscience, munhu anorarama zvinowirirana nozvinodiwa naMwari. Zvoreva kuti vakanga vachiti isusu, imimi ndoda kukuudzai vanhu muripo, tomboti magara pasi moti muri kuda kusarudza chief, kana kuti magara pasi moti muda kusarudza sabhuku, kana kuti magara pasi moti muda kusarudza president. Imimi mukatora muroyi mukamuita chief wenyu, kana kuti mukamuita mukuru wenyu, musazofunga kuti nekuti mukuru haasisiri muroyi. Asi zvazvinoreva ndezvinoti akugona kuroya pasina anomubvunza. So by the end of the day, panapa uyo ari kutaura achiti izvo, kana wapedza kugadza munhu kuti atarire zvinhu zvako, unofanirwa kuziva kuti relationship yake naMwari, kunyangwe waiona seisina kukosha, ine effect pazvinhu zvako. Ndoda kuti murambe makapabata. Mese mugere uko wapfana, ndoda kukuudzai. Ndakakuudzai kudhara kuti roorwai madiro, nyengai madiro, isai Mwari mazviri kana kumubvisa. Rarai madiro, isai Mwari mazviri kana kumubvisa. Asi ndoda kukuudza kuti mutariri wauri kutsvaga wekuzorana guta rako, mutariri wauri kutsvaga wekuzotarira mhuri yako, mutariri wauri kuzotsvaga wekuzoti ndiye husband yako, mutariri wauri kutsvaga wekuti ndiyo wife yako, ndoda kukuudza kuti kana asina conscience uchaona moto. Ende chepiri chandoda kukuudza ndechinoti, whether unonamata kana kuti haunamati ukatswanywa nedombo unochema, whether unonamata kana kuti haunamatwe ukadisappointwa unochema, whether unonamata kana kuti haunamati ukaabuswa unochema. Why? Nekuda kwetexture yechinhu chakagadzirwa naMwari. So by the end of the day, problem iri kunetsa ndeyekuti paunonyenga unonyenga semurasta, usingaziva kuti kuseri kwerasta kune product yakamanufacturwa naMwari which is sensitive to pain. Paunopfimbwa iwe unotarisa packaging, ende ukanganwa kuti no, kuseri kwepackaging kune product iripo iri sensitive to emotions. So vapfana ndoda kukuudzai, imimi munogona kuramba design yaMwari, but the designer knows the pressures that it can withstand. Iwe unozviziva wani kuti imimi nyangwe muchiita pane zvese, maengineer munozviziva kuti kana taakutsvaga material yekugadzirisa chinhu, kune yatinoti strength of materials. Tinoiconsider kuti nekuda kwezviri apa, nekuda kwemastresses ari apa, nekuda kwemastrains ari apa, what type of material do we recover to withstand this? Hauzogoni kuti iwewe panodiwa simbi iwe unotsvaga jecha nekuti ndoranga riri padhuze. So by the end of the day, chandoda kukuudza ndechekuti munogona kuramba zvamunoda, but muvaki wechinhu ichi ari kuisa pachena kuti if you ignore principle paunonopinda muupenyu nekuti hauzi muKristu, ndoda kukuudza kuti izvo uchaona moto. Pamusana pekuti when we talk of abuse, it's not a Christian word. When we talk of broken homes, it's not a Christian word. But it happens kuno anonamata nevasinganamati, especially vakaramba simba rekunamata. Saka ndiri kukuudza ndiri panapa, ndiri pane imwe level kuti izvo Mwari masikiro akaita chinhu icho, Mwari masikiro akaita munhu uyu, munhu wese akaumbwa nevhu, hakuna akaumbwa nejecha, hakuna akanzi uyu ndokumba nedombo, hakuna uyu akaitwa casting stone. Vanhu vese vachiumbwa Mwari akaumbwa nejecha. Munhu akaumbwa nejecha, ziva chinhu ichi, ukatsvaga mutariri asina kuvimbika anokuonesa moto. Ndo number 1 zvotaurwa panapa naHanania.
Chepiri, hanzi ndikati kwavari, ndiye Hanania ari kupa instruction. Masuo eJerusarema ngarege kuzarurwa kusvika zuva ravira. Number 1. Mabata zvokutaura. Ndezvekuti ari kuti avakavapa instruction vanavo. Zvikanzi instruction yandiri kukupa imimi vatariri veguta. Masuo eJerusarema haavhurwi newachi. Masuo eJerusarema haavhurwi nenguva. Masuo eJerusarema anovhurwa kana mupi wezuva aita kuti kupisi. Ndoda kuti upabate. Kunemi munoti izvo tazochembera. Kunemi munoti izvo ndichanda kungotsvaga mwana. Hanzi ndikangoita mwana zvangu zvatopera. Chauri kutsvaga hazi mwana. Chauri kutsvaga ndezvinoitisa mwana. So by the end of the day zvinoitisa mwana ndo zvaunonyanyisa kuda kudarika mwana. So iwewe kana watsvaga zvinhu zvikanzi neBhaibheri but muzive kuti masuo eJerusarema ngaangovhurwa chete kana zuva rapisa. Ende zuva harikontroliwi nemunhu kana newachi kana nemwedzi kana nemakore, asi rinokontroliwa nekumwe. Batai makadaro. Chepiri, zvikanzi izvo zvino varindi vachimirepo ngavapfige mikova. Imi mugokiya munofanira kugadzawo varindi pakati pevagere Jerusarema, mumwe nemumwe paanofanira kurindira, mumwe nemumwe pakatarisana neimba yake. Verse 4. Zvino guta rakanga riri bamhi rakakura, asi vanhu vaivemo vaive vashoma, uye dzimba dzakanga dzichigere kuvakwa. Let me summarize instruction inopuwa panapa. Pakanga pane vachengeti vemageti, the gatekeeper. Ava 2 vakanga vaasainwa ndo vaichengeta guta. Saka Nehemia ari kuti izvo, imimi zvamunoita ndezvizvi. Munoenda kumagatekeeper. Kana masvika pamagatekeeper kana nguva yekuvharwa gate kwasvika, magatekeeper ovhara gate. Hanzi kana magatekeeper apedza kuvhara gate, imimi mokiya. Ava chavo kudi kuvhara, imimi mokiya. Hanzi kana mapedza kukiya, monoudza vanhu vanemba yakatarisana negedhi kuti chenyu kutarisa kuti hapana here achapaza kii. Ndoda kuti mupabate. Saka kwaive neaivhara, kwaive neaikiya, kwanaive neaitarisa rakakiyiwa, asi aizodhisaidha kuti rinovhurwa ndemunhu aiunza zuva, mabata munyato wacho. Now inzwai munzwe manje. Saka aivhara ndeumwe, aikiya ndeumwe, aichengeta rakakiyiwa ndeumwe. Saka umwe nemumwe aiita basa rake. Umwe nemumwe, mind you, nyaya ndiringotaura ndeyegedhi. Imimi mutatore nyaya dzegedhi modzisa kwakasiyana siyana kwese kwese. Indinotaura nyaya yegedhi. Kuti aivhara ndeumwe, aikiya ndeumwe, aitarisa kuti harizokiinuki ndeumwe. Zvavaiziva ndezvekuti kana gedhi rikasavharwa tese tinosafa. Uye zvavaiziva ndezvekuti vanhu vakabreka key tese tinosafa. Saka all these people, they cooperated. Why? Because they recognized they were interested parties. Saka kwakusinaiti ndiri kudzvinyirirwa, papasinaiti marights angu atorwa, papasinaiti izvo inini izvo handizvifariri, pamusana pekuti izvo the consequences were known. Ndofunga mapabata panyaya ndati ndeyegedhi, nyaya ndiri kutaura. Ndodzoka kwamuri kunyaya yegedhi. Problem inonetsa iwe unogona uchitaura gedhi but umwe nomwe ane magedhi ake. Indiri kutaura gedhi raNehemia. Now inzwai munzwe macomrades. Ndorangarira ndaendina mistress vangu vainzi Mukuruva, Mai Isabel. Ndo vakandidzidzisa grade 1 negrade 2. Unoziva ndorangarira, munoziva pane kuchikoro vakadzidza kudhara matambudziko aive maviri. Dambudziko rekutanga nderekuti muchitanga grade 1 mainodzidziswa kachirungu kekuenda kutoilet. Isusu tainzi unoti paper singanzi excuse me, painzi excuse me teacher, may I go outside. Munoziva mai Mukuruva vaiti vakamira vachitaura kachirungu ako, waikanzwa kakapusa, waizokanzwa kuoma kwako wakuda kuenda kutoilet. Because waiti ukasvika so ukavatarisa waikanganwa, you get men. Asi pamunenge muchiri kudzidza,
kachirungu aka kaita unge kari simbu. Asi pamunenge mazofamba ndopaona kuti kachirungu kaya kana wakuda kuzoenda kutoilet manje kachirungu kakaoma ikako takatombokaona isu. So by the end of the day vana vangu ndo zvakafanana neupenyu. Unoziva upenyu kana uchiimagina, kupfimbwa kana uchiimagina, kuve mai vemba kana uchiimagina, kuve baba vemba kana uchiimagina, kuda munhu kana uchiimagina, kuri nyore zvekuti unoshaya kuti vadhara vari kurasika papi. Ende kamudiro kaunoita musikana wako, the way you miss here, the way you want here paapo, unoshaya kuti vadhara vari kurasika papi. But ndoda kukuudza chinhu ichi, kachirungu kekunzi excuse me aka katonyore kwandiriko zvinezvi, asi pataida kuenda kutoilet kainetsa. Ndoda kukuudzai kuti usatange wafunga kuti kachirungu aka kari nyore kusvika wakuda kuenda kutoilet. Nokuti pauchada kuenda kutoilet ndo paucharealize kamuomero kechirungu aka, zvekuti ndo pauchazoziva kuti dei ndaziva ndakarisaita nesimba, dei ndaziva ndaita gagarisa musoro, dei ndaziva ndati mistress handina kunzwisisa. Why? Pamusana pekuti tii yawabikirwa nambuya Machando haizomiri kubuda nekuti chirungu wasati wabata. So by the end of the day zvinhu zvamunofunga kuti zviri nyore vapana ingori nyaya yekuti tii haisati yakukuudza kuti izvo comrade makufangwa kunondirasa, asi hamugone kungondiburitsa. Kumwa munomwa pasina chirungu, asi pakuenda kutoilet panodiwa chirungu. Number 1. Number 2, vakadzidza kudhara munondinzwisisa. Ndorangarira mai mukuru vavaiti tapedza vachitidzidzisa maths, taiuya nechibagi kana nenyimo kana nematombo. Saka nyimo dzako ndo dzaunofangwa kuverenga kana makuita samu dzenyu dzekusanganisa. Ende unoziva zvaita mamistress akudhara anga asina nungo, handisi kurasa mamistress amazuva ano, ndirongoti ivo vakudhara vanga vasina nungo. Saka pamunenge muchidzidza vanga vasingagari pasi, vanenge vachitenderera. Saka amenoti vaiprofita here kuti uri kuomerwa neupenyu, because pausiri kuomerwa neupenyu unge usingavaone sure kwako. Musi upenyu paunenge wakaoma, mistress ndo pavanenge vakamira mugotsi mako vakakotama vachitarisa kuti uri kuda kunyora kuti kudii. Ende unoziva ivo vanenge vangobvunza zviri simbu 2 plus 3. Asi zvaiti mistress kana vachifemera mugotsi mako vari kumasure, nyimo dziripo pamberi apo 2 ne3. Waiti ukatarisa mudenga overenga zvigumwe ombodya penzura, havataure, vanenge vari zii. Wapedza kudaro otora nyimo dzako, kudhara munozviziva malips anenge achiita kakubvundirira so uchiverenga nyimo. Apa dzinenge dziri 2 ne3. Wapedza kudziverenga, wapedza kudya penzura, ombva wanyora kuti 7. Ende mandiyo nyimo dzaona dzadzitombosvika kana ku7. Saka mistress chaizovanetsa ndechekuti izvo, how are you counting? Kana anza yako iri kuzobuda 7, zvoreva kuti uri kudyira penzura mahara, zvoreva kuti uri kunyepera kubvundisa muromo mahara. Confusion yaunayo, uri kupretenda to be in control when you are not in control. But anza yawanyora iri kuburitsa pachena kuti here is a confused person. Why am I saying so? Nekuti izvo mubvunzo ndeongoti zvausina anza, saka nguva yese iyi wanga uchifungei. Nawo mubvunzo wandoda kubvunzana nhasi, vana vangu makagarapo, vabereki makagarapa, ndevekuti ndoda kukubvunza, ndoda tanga ndabvunza imi vabereki, kuti iye mwana wamuri kuona ari kudya penzura, ari kudai kubvunda muromo, achinyepera kuverenga nyimo, is he or she informed? Anza inobuda here apa kana kuti muri kutemba miracle, kana kuti muri kufunga kuti minamato mizhinji ichaita kuti dofo ribude naA, because dofo rikapiwa A haisi measurement yakanaka yezvariri. Saka Mwari haaite mamiracles akadaro. Are our children clear wekuti izvo, who is the gatekeeper? Who is the keeper of the city?
And who decides when the gates are being opened? Nekuti problem inogona kuitika kandeyekuti truck driver anoti izvo inini ndoda kubuda kuma4 saka vhurai gedhi. Mukasavhura gedhi override marights angu. So by the end of the day toda kunyatsobvunzana kuti idzo key dzegedhi reconscience yemwana wenyu dzinogara nani. Idzo key dzegedhi dzinoadminister spiritual life yemwana wenyu dzinogara nani. Idzo key dzinochengetedza mwana wenyu neumhandara hwake dzinogara nani. Ndiye here muridzi wekey? Ndiye here futi anokiya gedhi? Ndiye here futi anomeka sure kuti rakavharwa? Ende ndiye here futi anomeka sure kuti vavengi havapo pagedhi? Toda kubvunza mubvunzo ndewekuti irresponsibility yemwana wenyu here yekubva kuna 0 kusvika kuna 100, and imimi you are just passengers and expecting miracles where miracles cannot happen. Muri kungofemera mugotsi memwana. Is she very clear? Why ndiri kubvunza? Because Bible rinoti rovedza mwana nzira yaanofanirwa kufamba nayo, uye kana akwegura haatsauki kubva paari. Bhaibheri raireva kuti mwana achizvagwa, mwana achikura, when you are investing mumwana, the first thing that you need to invest in is conscience. Why? Because the conscience will keep you for the rest of your life. And kana uchinge waisa conscience, that means the keys are there. But by the end of the day mubvunzo wochiti iwewe uri kungoti vana vamazuvano havachagona kuti kwete, vana vamazuvano vaakunetsa pamadhara, vana vamazuvano vanongomitiswa pavanoda, vana vamazuvano vanongorara pavanoda. Mubvunzo ndewekuti who has the keys dzegate respiritual life of your child, if ever there is a gate? Ende ndoda kuudzaika ndechekuti izvo kudhara tichikura isu ndechekuti izvo unoza pamba painge pasina gedhi kana kuti pasina fence ndo paidambudzira nevanhu. Ende vairamba vachipfuura, ende vanogona kupfuura midnight. Why? Pamusana pekuti hapana fence, hapana gedhi. Asi chinoitika ndechinoti ukaignore kuisa gedhi vanoramba vachipfuura, ukaignore kuisa fence vanoramba vachipfuura. Asi problem yataanayo iko zvinezvi ndeyekuti zvidhakwa zviri kupfuura nepavana vedu, vadhara vari kupfuura nepavana vedu, pari kuratidza pachena kuti haizi nyaya yekuti gedhi harina kukiwa, inyaya yekuti gedhi haritoripo. Zvino mubvunzo honai manje zviri kuitika ndezvekuti gedhi haritoripo. Gedhi risitoripo pasisina principle, pasisina system, vanhu vari kugara pasi voita futi kamwe kadare. Tumatare twavaakuita ndechekuzvipa kodzero dzekuti whether gedhi riripo kana kuti haripo, imimi siyanai neni. Zvovoreva ndezvekuti gedhi zvarisisipo vaakuda kutobvisa futi nejurawo kuti munhu angoti paapinda napo obva apinda napo. And unfortunately manje chiri kunetsa ndechekuti nekuti makii akapiwa benzi, mamwe marights aakuchemerwa nevabereki vaakutocontributa pakubvisa jurawo mwana paakabvisa gedhi pamusana pekuti ndiye akanga ari keeper, ndiye akanga ari muridzi waro, ndiye akanga ari musecurity, ndiye accountant, ndiye auditor internal, ndiye external audit, ndiye zvese. So by the end of the day, shall we continuously remove the gates? Why? Because kune tumwe tumaorganization turipo. Shall we continuously remove the gates? Because kune ma-NGO ari kupanana mari. Shall we continuously remove the jurawo? Pamuzana pekuti izvo ma-Americans ane mafungirawo. Shall we continuously remove the gates? Pamuzana pekuti izvo social media ine mafungirawo. Shall we continuously remove the jurawo? Pamuzana pekuti izvo this is the in thing. The fact yekuti munhu uyashama zvoreva here kuti vana vese shamai. The fact yekuti uyo ari kufamba mazamu ari panze zvoreva here kuti vanhu vese fambai mazamu ari panze. The fact yekuti izvo uyo aramba chikoro zvoreva kuti izvo munhu wese here ramba chikoro. Problem yaakuitika ndoda kukuudzai mese muripo ndeyekuti izvo tese taakuita sematafi ekuti ukaripinza mvura inotonhora ukaiisa pamoto ikatanga kudziya rinoramba richingoadjust kusvika rabhoilisika kusvika rafa. Why? We are allowing systems to go. We are allowing principles to go. We are allowing morals to fall.
We are allowing kuti munhu ita zvaunoda. Ndiwe muridzi wegedhi, ndiwe muvhari waro. Kana uda kuvhara ndiwe, kana uda kusavhara ndiwe. Ukandati chibvisai jurawo ndiwe. So by the end of the day, mukada kutarisa masystems aripo, hapasisina demarcation yeresponsibility yemwana, hapasisina demarcation yeresponsibility yemubereki, hapasisina demarcation yemarights emwana, hapasisina demarcation emarights emubereki. Kunongoti uyo amuka nhasi otorera umwe marights oapa umwe. Uyo amuka nhasi oti inini ndiri wegirl child otorera marights emumale child. Uyo amuka nhasi oti izvo inini ndakamirira madzimai otorera murights emurume. And by the end of the day, people are busy demolishing jura walls, the spiritual jura walls that God did put in place. And we are watching when things are going haywire. And we are watching when principle iri kuitwa trod underfoot. Munhu ari kuisa murayiro uyu ndiani? Akapiwa simba nani? Musangano wani? Uri kusponswa nani? Ndiani ane pfungwa iyoyo? Zvakabva kunani? Who has the audacity yekupa munhu marights asina kupiwa naMwari? Who has the audacity yekutorera umwe munhu marights akapiwa naMwari upa munhu asina kupiwa naMwari? Ndianiko iyeye anoprotecta chindumurwa kubva kune mubereki wacho ari iye akapiwa right yekumeka sure kuti chasimuka? And look what is happening now. People are running cooperatives dzavo vomva vati isusu we must think like that. Toda kukuudzai nhasi vapfana mese mugere, ndokuudzai nhasi vabereki makagara ikoko, Mwari anga asina design yekuti gedhi nderako, ndione makiyaro, ndione decide parinokiwa, ndione decide kuti unovhurwa nguvai. Issue yakanga iripo yakanga iri yekuti iwewe chako was only to keep the gate, but the instruction to close rakanga ichifanirwa kubva from muridzi weguta, and when to open zvaibva kumuridzi weguta. So by the end of the day, ndoda kuti uzive chinhu ichi ndechekuti izvo you might carry the stuff that you have but you don't own it. We are only custodians. Iwewe uri custodian of that stuff. Zvakafanana nemunhu akaendesa mari yake kubank akaisira bank tail. Bank tail haameke decision isiri mubumbiro raakapiwa pamusana pekuti handiye muridzi wemari. Ndo zvakangofanana nenyaya iri pano ndeyekuti izvo nyangwe ma-NGO akakupai marights, tuma-organization twese twamunoziva twakupai marights. Vapfana ndoda kukuudzai, gedhi iwewe chako kungomeka sure kuti ravharwa. Anokiya ndeumwe, uye anodecide parinovhurwa ndeumwe. Kana pane munhu ari kukunyeperai kuti izvo you decide as you please, it's a lie. Kana pane munhu ari kukunyeperai kuti you marry when you want, it's a lie. Kana kuti pane munhu ari kukunyeperai kuti you marry whoever you want, it's a lie. Kana pane munhu ari kukunyeperai kuti izvo it is your right to do whatever you want, it's a lie. And I want to tell you today, ndeyekuti munofanirwa kuziva chinhu ichi ndechekuti izvo chako is to keep, you are the gatekeeper, but the overseer weguta ane kodzero yekuti ngativharei magedhi ndikiye. Mirai ndimbotanga ndapindura mubvunzo ndisati ndapedzisa nyaya iyi kana pachiri nenguva, ndingazoenderera mberi. Pane munhu ari panapo uyu ari kuti izvo zvikanzi izvo uyu ndofunga ane problem neidea yekuti izvo vabereki vanofanirwa kunge vane sei. Chaari kuda anoda kupiwa kodzero dzake nekuti akura, ave munhu ari kucollege, ari kuti ndoziva where to go and when not to go. Kana ndichiti ndiri kuda kuenda kwakati kumubereki, ndiri kusamaraiza zvaanyora, kana achiti ndoda kuenda kwakati, iketesi yaari kupa mubereki yekuti ndakuudzai kwandiri kuenda, haasi kukumbira permission nekuti munhu mukuru abva zero, asi ari kungokuudzaiwo salandlord. Saka mukasaita izvi ari kufunga kuti adzvinyirirwa. Ende pane uyu, inini mwanangu ndinongokuudza kuti bhaibheri rangu ndiri kuriisa mumashoko angu. Hati unoziva kuti izvo inoti mai vebenzi
havana mufaro. Chandoda inini kuti ndikuudze ndechekuti nhumbu inozvara benzi inorwadza kairi. Ndofunga yafa iyi. Ndinoziva chakanakira painorwadza kekutanga paya uchizvarwa zvine matime limits. Nongoziva kuti ndezvenguva pfupi zvatopfuura. But kana yazorwadza pamberi apa manje munhu akurarama madiro, inorwadza continuously, inokonzera stress, inokonzera depression, inourayisa, inokwidza BP. Asi munhu yanoramba achidzoka. Saka ndangoti ndikuudze mufana kuti izvo nhumbu yebenzi inozvara benzi, nemi vabereki ndoda kuti ndikuudzei kuti nhumbu inozvara benzi inorwadza kairi. Ndapedza newe. Uyo ari kubvunzawo mubvunzo wekuti hanzi tese tiri maKristu. Why is it that panoita kunge pane madifference? Ndomunga ari kurifeya kunyaya taitaura kuti rooranai veikoko. Kwamunenge muri rooranai uyo, rooranai vekukoko uyo, rooranai vekukoko. Saka ari kuti izvo, what's the fight? We are all Christians. Hamene kuti mukadzi here kana kuti murume, but regai nditi kana uri young man, kana muri mainini. Regai ndikupei mufananidzo wekudai izvi. Mainini, handizive kuti mune redhiyo here kumba kwenyu. Chandoda kuti muzive ndechekuti redhiyo dzakasiyana. Nyangwe dzemumota. Mukapinda muanglia yenyu mukaridza redhiyo. Mukazokwira mumota yechokwadi mukaridza redhiyo. Unyatsokunzwa kuti redhiyo dzakasiyana. Pane dzimwe redhiyo, dzimwe mota dzaunoona dzine maspika anodarika 6. Dzimwe dzine tumwe tudiki so turi 8. Zvokuti panorira ukaridza yaloriva mutukudzi wamunoziva. Unonzwa imwe spika ichiburitsa kanenge katembolini. Imwe spika ichiburitsa zigitare bass. Imwe spika ichiburitsa zvakati. Asi ukaenda pane imwe redhiyo haunzwi zvese izvozvo. Unongonzwa uriva mutukudzi achishama nedzimwe nemamwe anenge magitare. Saka zvinoitika manje ndezvinoti ari paredhiyo dondo inongonzwa kushamatata ane zvaanzwa. Ari paredhiyo kwayo inonzwa all the instruments ane zvaanzwa. Saka chinozoitika manje ndezvekuti izvo uyo ari paredhiyo yechokwadi anofunga kuti tese techinzwa music. Omva ati kune uyu wakanzwa here katambolini kengi kachirira paya. Uyo omva ati unopenga hapana nezvetambolini yamborira panapa. Voitisana nharo. Chiri kuita kuti vaitisane nharo inyaya yekuti redhiyo dzavakateerera dzasiyana. Imwe iri kungoshinyira kudarika kurira. Saka haana zvaakanzwa. Saka uyu ane zvaakanzwa ari kuti izvo uyu ibenzi. Arikuda kuramba kuti ndanzwa tambolini sei, tambolini iripo. Uyu achitiwo futi uyu munhu anopenga. Ari kuti ndanzwa tambolini ipapa. Nyamba redhiyo maririro adzo asiyana. Ndo zvakangofanana mwanangu nekuenda kuchechi. Ese maredhiyo, but instruments dzamunonzwa hadzina kufanana. Ndosaka pachizoita dambudziko riripo. Ndofunga yafa. Uyu ari kubvunza. Takambotaura panapa nenyaya yekissing nekubatana. Tikati chivi. Uyu ari kubvunza kuti what's wrong nelight petting. Ndo word raaipa panapa. Kuti kwaari anoiti light petting. Handiziva hangu kuti light petting unenge uchibatei, but ari kuiti light. Toda kuziva kuti heavy unozoimeasure say from light, but ina haisiri zvandiri kuita nhasi. Ini chandoda kupa muenzaniso ndechekuti izvo kudhara zvataita taisirwa chikafu. Kudhara kwakusina malunch box ka pepa reshuga ndo maiswa mbuva yako yekuenda nayo kuchikoro. Ndo ayo hamene kuti ngati malunch box ere. Asi ndongoda kuti tiriti lunch box nekuziva kwako. Saka ndichati lunch box. Iwe ngoziva kuti raive pepa reshuga. Saka taisirwa chikafu chedu mupepa reshuga. Madeski ataive tinawo mazuva iwayo, madeski aivhurika. Waivhura oisa mabhuku ako mukati, ovhara, onyora. Saka waiti kana uda reshona, unongoburitsa reshona, oridzorera mudeski nekuti aivhurika. Saka mudeski imomo ndo mataisa futi mbuva yedu. Saka waiti kana wapiwa mbuva yezvinonaka kumba musi iwoyo, unenge uchiti izvo ukamboti gare ticha achidzidzisa ombovhura, otarisa mbuva yako, moyo wofara. Ukafunga kuti pane kamukana, omboti zvomore mbichana, ombokanda mumuromo, ticha achidzidzisa. Saka waizoti kana uchinge wabatwa manje, ndo paunenge wakubvunzwa na mistress kunzi nhai ungadzidze sei
mwoyo wako uri palunchbox. Handiti lunchbox ndeyako, handiti break time ichasvika, handiti ndione wakunogara, kana uda unoita zvekubovera ndiwe, kana uda unodya zvese ndiwe, because lunchbox number 1 ndeyako. And break number 2, whether teacher anoda kana kuti hauna, richasvika. And you shall do justice to your lunchbox. Saka ndakuda kukubvunza iwo imimi nhaye vanangu, kuti zvino imimi zvamuri kuda kuti izvo mukamboti daneni mumbovhura lunchbox, mumboti daneni mumbovhura lunchbox, apa break harisati rasvika. Pabreak munoda kuzodii? Hamusina kuti lunchbox iyi pane kuti ikubatsire kuti udzidze nesimba, yakutokubatsira kutadza kunzwa chikoro. Handiti nguva yebreak ichasvika muchavhura lunchbox. What is the hurry? So by the end of the day, dambudziko ratingori naro nderekuti chingwa ndechako, mirira break. And the break iri, I am telling you whether you like it or not, rinosvika. Pari zvino ngatidzidze. Ndofunga yafai. Uyu idzi dzakaroorwa idzi ndevachaka vakangoenda mamanja. Ndedzwai nyaya yadzo dzakaroorwa idzi. And hadzichada kwadzakaroorwa ikoko. Handisi kuti dzadzingwa ayo dzakaroorwa, saka idzo hadzichada kugara ikoko. Saka dziri kuti izvo mudhara ari kunzwisisa nyaya yake yekuti asadzoke, but munhu ari kutosunga play manje ndimuchemberi. Muchemberi ari kutaura kuti akana waenda hauendi. Saka uyu ari kuti vari hanzi word rashandisa zvikanzi vari kuviolata marights angu. Ende muri kunzwa kuti marights ake ndeyekudzoka. Ende handizivi, inini ndinda kutozomubvunzawo manje kuti uruda kudzoka kumba kwani iwewe, because kumba kwaruda kudzoka ndiko umwe mukadzi akatoitawo zvawakaita izvo, akagarako. Imaindiuka zvakuendesa ikoko izvo wazvara izvi ndo zvakafanana newe namai vako. Ende chakaita kuti iwewe unzi madhuve inyaya yekuti mai vako pfungwa yekudzoka. Saka ndoda kuti pandiri kupindura mubvunzo ndiri kupindura nepfungwa mbiri, papfungwa yekudzoka nepfungwa yemarights. Zoti iwe pauri kuti uri kudzoka, uri kuti uri kuda kuenda kupi? Ndo mubvunzo wekutanga. Number 2, ndoda kuti ndoda kumbokupa scenario mwana wangu kuti rasta wako arapa. Handisi kuti marasta akaipa, ndoda kuti ndongoti rasta wako arapa. Omva atora iwe okumitisa odzoka kwandiri. Onotora Joy okumitisa omumitisa odzokera kwa moyo. Onotora Pauline omumitisa odzokera kumba kwavo. Zvekuti anogona kumitisa kana 30 kana 40. Why? Pamusana pekuti ari kupiwa nguva vachidzokera. Saka zvazviri kureva ndezvekuti isusu kana tasangana pachechi manje tinenge tiri varume 40 vari kuchengeta vana varasta. Tiri 40. Handisi kuti pane chakaipa, ndinongotaura kuti isi tiri 40 varume 40 ka tinenge takasunga matai, takakama musoro, tichinyepera kufunga, asi tese tiri 40 tichichengeta vana varasta. Hamene kuti iwe sekuona kwako unofungeiwo rasta kana achifamba achitiona tichimuchengetera vana 40, iwe unofunga kuti rasta anonzwawo sei? Saka isusu tiri kuti manje isusu rasta hatimuvengi, asi tiri kuti kuchengeta vana varasta nekuti iwewe umeke decision otipinza mumahumbwe esarudzo dzako, ndo zvega zvatiri kupesana. Ende hatisi kuti hatichakuda, tinoramba tichikuda. Saka madiro atinokuita manje tinokuda zviri nani uri kwa rasta. Ndosaka tichikufonera mazuva ese tichibvunza kuti maswera sei, tichikudza kuti ndo zvinoita upenyu. Haizi nyaya yekuti hatinzwisisi, tiri kuedza kuburitsa pachena pfungwa yekuti usanyengerwa, Mwari haasekwe. Icho chaunodzvara ndo chaunokohwa. Ende pane chiri kutotirwadza ndechekuti izvo rasta haasiri yatichienda. Iwe ndiwati ndakuda kudzoka. Ende ndoziva ndomba ndataura nemi mese mugere apo. Munogara pasi muchiita tumusangano twenyu, munongotaura nenyaya ye girl child, muchimupa marights.
ende muchimupa mamwe marights ekuda kupromota kusafunga, muchimupa mamwe marights ekuda kupromota irresponsibility. Kuve girl child hazviroti wakaremara, kuve girl child hazviroti haufungi. Mwari haana kupa varume pfungwa 5 akapa vamwe 2. Munhu wese unofanirwa kufunga. You must use your brains. And when you make a decision, mind you, ndiri kukutaurirai because kwarasta musati maenda. When you have made a decision, do not blame us for your decision. When you have made a decision, do not assign the responsibility somewhere else. When you have planted your field, usatiudze tuiti enda munokohwa. Chaita kuti isusu tichadyare mapfunde, taiziva kuti hatikwanisi kuakohwa. Chaita kuti tisadyare mhunga, taiziva kuti inobvarira hembe nekuvava. Iwe unoda kutidyarira mhunga, otiti imimi chienda munokohwa. You don't run our lives by your irresponsible behavior. So by the end of the day, the reason why we are doing this, tiri kuzviita kwete nekuti ndo zvatanga tichida. Dei ndaida kukuomesera ndisina kuendesa chikoro. Dei ndaida kukuomesera ndiri ndakakuzvarira kumba kwaRasta. Dei ndaida kukuomesera iwe ndisina kupa mari yeschool fees. Dei ndaida kukuomesera ndisina kupa freedom of choice. When I've given you the freedom of choice, when I've given you the freedom to decide what you want, you now want to blame me for the actions of your choice. It does not work like that. So what I want to tell you, dear Kutizo, whoever is giving the girl child the rights dzekuve irresponsible, you are guilty before God. Everyone else must own up nekuda kuma decisions ake anoita. The fact yekuti waane mari, the fact yekuti wafunda does not give you a license to live carelessly and to decide kuti izvo, how do I run my life. It does not work like that. Saka ndoda kukuudzai kuti mai vako vanotorwadziwawo, mai vako vatoriwo pataiti. Usade kuzovapa neumwe mutoro wawakagadzira iwe uchinyatsoona uchiziva. Havatorari vachichema vachichemera iwewe. But when you have made a decision, you have made a decision. Ende chinorwadza nemivafana ndechekuti izvo, nhasi unonoda kuti mai vako vapinde newe mumadhaka. Oti Rasta anchamuda. Tozoona 2 days later achinzi auya kuzoona mwana. Tozoona 3 days later achinzi izvo atoo mukicheni akagara ari kubikira. Ochiya kuti ko munhu iyeye akubikirwa futi pamba pano. Uku mwana wake ndiri kuchengeta, uku mukadzi wake ndiri kuchengeta. Ozoona 4 days later maane nhumbu. Nhumbu yani yasemu Rasta. Ende chinonetsa ndechekuti izvo munoramba muchiberekera vana sembuko. Kwadzomitiswa hadziberekere ikoko, dzinodzoka kumba kuti dziye dzizobereka. So by the end of the day, the issue iripo ndeyekuti izvo, once bitten, twice shy. Ndo number 1. Number 2, wandiudza nenyaya yemarights. Nhasi ndoda kukuudza kuti tese tine marights. Number 1. And number 2, pane chimwe chinhu chandoda kukuudzai, kana makaudzwa marights, mukasozoudzwa maobligations, munhu wacho haana kukupedzera lesson yacho. Kana watopiwa right, there is also a responsibility to follow. So by the end of the day, chaunofanirwa kuziva ndechekuti whoever has a right is accountable. So when it comes to accountability, do not then surrender your rights. Inini zvaunotondoona kudai ndakachena musoro nditori nemarights. Yafai. Chekupedzera pane uyu ari kuti izvo hanzi vamwe makakura zvakanaka, zvinhu zvakanga zviri right. Saka imimi pamuri kuti jaja, muri kuti jaja, imimi makuriro enyu nemakuriro edu akanga akasiyana. So by the end of the day, things are different iko zvinezvi. Munotiti be responsible, be resourceful, but mukatarisa mamiriro ezvinhu nemamiriro azvanga zvakaita, mazuva enyu zvanga zvisina kudaro. Ndobvumirana newe partly kuti sure pane zvimwe zvinokanganiswa nehurumende, like kuti inokuvakirai makoleji yokunyimai accommodation, maakuenda kumba yokupai makondomu. Ipapo hurumende iri wrong pakukupai kukuvaka zvikoro zvisina pekugara yozokuigirai makondomu. Iwewe chete wrong yako ndeyekuashandisa. Saka isu hatikublame kuuya nawo, toblame hurumende. Hatiblame kutsvaka pekugara, toblame hurumende. Asi pakushandisa manje, hurumende haashandisi, ari kushandisa ndiwe. Saka isusu problem yatinayo nayo ndeye kushandisa. Saka usakanganwewo kuti hongu tingablame masystems, hongu tingablame vanhu, asi you are also responsible for your life. Uye anondibvunza hanzi munoti kudii,
nebvudzi revakadzi risingakamwe. Handizive kuti risingakamwe nderipiri. Asi mubvunzo wangu ndibvunza, ari kubvunza inini kuti ndinoti kudii nevakadzi vasingakamwe musoro. Handifunge kuti inini hapana hangu zvandogona kutaura pakukamwa kwemusoro nekusakamwa kwayo. Saka ndofunga yafai. Vanangu, ndoda kuti murangarire chinhu ichi. Mibvunzo yenyu hatingaitaure tikaipedza yese. Ndanchikukumbirawo nemweya washo kuti yadhi yako inogona kunge yakambotsokodzerwa nevanhu. Vaifamba nepavanoda ende vaifamba nguva yavanoda, vachiita ruzha vasingakupi mukana wekurara. Asi ndoda kukuudza kuti hazvireve kuti chipaza jurawo. Mind you, patiri kutaura nenyaya yaNehemia, they were rebuilding the ruins. Our problem, mwanangu, haizi yekuti takakanganisa. Our problem, mwanangu, haizi yekuti takamitiswa. Our problem, mwanangu, haizi yekuti ndakadanana nevakomana vaviri. Our problem, mwana wangu, haizi yekuti tairara pese pese. Because iwayo mistakes anogona kuitwa nemunhu. Asi dambudziko redu nderekuti you are staying there. You are not rebuilding. You are not putting back the gates. You have decided to unlock the gate, even to remove it and throw it away. That is where the problem is. You can make a mistake, we all agree. We all make mistakes in life. But hatigone kuramba tichirarama mumistake. Uye number 2 chandoda kukumbirai ndechichichi. Ndechekuti upenyu uhu vanangu hunoda kuti mumwe nemumwe ashandise njere. Upenyu uhu vanangu hunoda kuti pfungwa dzedu dzidzokedzane. Vanangu, kune zvinhu zvizhinji zvatinogona kuwanira munhu wekublame, asi zvigotadza kudaro. Uye togona kuwana maexcuse. Ndakaona chimwe chividhio chaiseculator pamedia chichiti vana vedu vekuZimbabwe maakutora madrugs pamusana pekuti hamuna basa. Wongu, you might have a very good excuse. But the principle of life is, if you have a good excuse, do not use it. Ndoda kukuudza kuti some of these excuses dzamuri kutaura inhema. Vanhu vanogona kuswera vachinetsana naizvozvo, but inhema. Sei ndichiti inhema? Vanhu vekuSouth Africa havasi kutambudzika neekonomi, but vanodhakwa kudarika vanhu vari kuZimbabwe. Vanhu vekuna madeveloped countries havasi kunetseka. Imimi moti izvo, right, ikonomi yedu yashata, saka taakuita zvemadrug. Kuva neikonomi dzisina kushata sei vari kuita zvemadrug? Kupinda mumadrugs kana kusapinda iprinciple. Kuita madrugs kana kusapinda kutonga kwemweya yakaipa. Kuita madrugs kana kusapinda kurangarira Satan kuita zvaanoda. And mind you, when the devil takes control, he does not take full control immediately. Slow but sure. If you become a sex addict, very soon you will also become a drug addict. Satan anokupinza mbichana because addiction ndo chinhu chako. Addiction to WhatsApp, addiction to Facebook, addiction to boys, addiction to girls. It's all addiction after addiction after addiction after addiction. You need to stand up tall and say, am I not going to be a candidate soon? Vanangu, be responsible. You might blame the government, you might blame the parent, you might blame the teacher, but still you are responsible for closing that gate. Ndaruwanikwe rakavharwa rashaya key. Mwari uzodhila asina kukiya. Ngaruwanikwe rakavharwa rorega kukinurwa. Mwari uzodhila asina kukinura. But removing the gates, removing the standard, is a sin that is unpardonable. Ngatinamatei. Isho wangu namuponesi msiku wedenga nepasi maitai. Ivaine vana vedu vapei njere, vabatsirei vafunge. Mr. Jesu ndinonamata.
amen. Vese vanonzwa uranyi sokora kanaka murise pasi kuti vanhu vese ngarinzweni uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda Izwi uyo unoda upenyu narini uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda